pamusorera ukauya nenyaya yakamhangana nashukai chikwizo anobva village chironde village achimhangarira Evelyn Mupesa anogara kuSalem Gade Heights. Iri nhau yekuti akatukwa zvakaomarara atakufura mwezi ndo nhau yakukwirira dai. Ndichakumbirawo Shupika Chikwizo simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura kumashure makagara. Ini Shupika Chikwizo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataurai ichokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Ichokwadi pamberi pedare mambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari akubatsira. Iza ruoko basi touya kwauri Evelyn Mupesa simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura. Ini Evelyn Mupesa ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataurai ichokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Iza ruoko basi. Shupika Chikwizo kumbira kuti uzivisewo dare chasakisa kuti umhangarire Evelyn Mupesa wakagara pasi asi izwi rakasimukira. Pamusoro pedare chaita kuti ndiuye ndimhangarire mhosva yangu yaEvelyn Mupesa kuno ndakasanganidzana nemamessages mufoni. Mwana wangu aikumbira foni kuna baba wake achibva apuwa foni iye, saka yaisina kugadzirwa charging system ndichibva ndanogadzirisa. Ndikati foni iri kuratidza kuti inofanira kunge ine zvinhu zvirimo, why musina flashes? Wakati aiwa zvirimo hazvina basa, shandisai, hazvina basa, zvakakosha ndakabvisa zvirimo hazvina basa. Saka rimwe zuva mwana wangu aiverenga achibvisa achidhilita zvinhu achiti music inodzida ane zvaaibvisa, ndopaakasangana nemamessages, ndopakangeti mama onai mamessages aya. Pane message yandakasenderwa nemurume wangu anova Clifford Viashi akanditi ndakusuwa nekawedha. Message iyo handina kukwanisa kuipindura because ndaitogara ndichinetsana nawo kuti musaramba muchindisendera mamessage, handidi kuti murambe muchinetsana nemukadzi wenyu. Saka message iyaiya vakanetsana, mukadzi uye achibvunza kune murume achiti ndaona message mufoni yakanzi madam kureva kuti ndowo mukadzi wako, iri kurevei? Ndoda kunzwisisa kuti relationship yako between you and my talent ndeyei. Saka murume aitomboramba kupindura, ndopaakazoti handina message yandasenda, handisiri ndakasenda, foni yangu haisiri yakasenda. Amai avo ndopa wakati akakokota vakati unoramba uchidzokera kune hure iroro, handizivi kuti uchiri kudei. Evelyn Mupesa uri kuramba uchidzokera kuadha kwawakamhanyiswa nekuda kwei? Ofuchi kuwamhanyisa kwandakaita murume inyaya yekutoti ndandisingade kuramba ndichinetsana nawo nekuda kwekuti taitombotaurana mashoko asiriwo naEvelyn Mupesa. Saka vakapopota vakati iwewe uri kuramba uchidzokera kune hure iro ndava yei? Iko zvino ndarwara nesiki almost a year ichibva kuna Shupi. Iko zvino mwana wangu ari kurwara, manje maita wrong. Izvozvi dai maita kuti mukwanise kurapa mwana iye apore. Kun'anga kunoendwa naShupi ari kukonzeresa kuti kuuraye akuwadzise mwana wangu. Iko zvino mwana wangu akafa achamubika mupoto mukamudya muri tsvuku. Ndomashoko akandibata. Mashoko aya aitaurika kana kuti mameseji amakaona mufoni yamati yandakaona? Vaitaurirana nemurume. Ini mameseji amakangoona? Mameseji. Evelyn, ndofunga kuinzwa nawe kutaurwa mameseji hanzi awaitaura uchikwirira Shupika Chikwizo. Muti chidai pane zvaunoziva pamusoro? Handichanatsorangarira asi totongotedzera zviri paground because kuti tindiranhasi kuti ndizvavivi handichada kuziva ndinyaya, saka takutongoteera zviri nodaro.
mameseji aya ndimakamanyora zvavari kutaura kuti ini ndindaitaura kuti zvakati zvakati zvikutorewa kuti mbova naho izvozvo saka ini kuti ndichimemora kuti zvakadii handidi kuchanyepa kana kuti nditaure kuti zvakati zvakati handidi kunyepa. ubaba kutaura munovaziva ndiani murume wangu ndiambwa murume wavo zita rake nza Clifford yashi saka nyaya itongoripo mafungira angu handizivi kuti kana zviri izvo zviripo ambeno pamberi kuti nemhosva yandakaita iwe yekutuka iwe mambo anoti kudii nayo asi muri kugamuchira ino kuti makazvitaura tototi ndogamuchira ishe nekuti handina mazuva akawanda badare apaine zvamungada kuziva makasunungukanga muchibvunza imimi murume wenyu ndiye akari munhu apa vakasiyana here vanoti vakasiyana vane mhuri here saka vanogara kwavo imi muri kugara kwavo nemurume wavo murume wavo handiti saka kakupesana akaka imi muchivaona munonzwa sei munonzwa kuti murume achiri kuenda ukwere kana kuti ari kudabarika here murume wenyu kana kuti asi kudabarika nyaya iyi ingava nhoroondo takada kuibvira kare takatombogarisana riri barika hazvisi zvanhasi ava vakazuka kuti manombogara murabe kuna venyu mushwari because ini pandikauya ndikaona vanga varipo hai handidi kunyepa ndinotinese nyaya dzevaviri saka imi mukaona vachitaurirana munonga zvisingatoiti kuti vaite communication but vane vana hatisi haizi nyaya yekuti kusavaona vachitaurirana kuti chii nyaya ndofunga nyaya choma idzi mushure kwekuti murume akati nandichada ndakapiwa bhukuro chichichichi saka nematambudziko angu neakanga ndakusangana nawo ndopandakavhunza murume wangu handinambokutaura neavo kana kudii kana kudii kuti ndizvo here ko kana zviri zvokuti kunyeperana kana kudii ngazvimbobuda pachena popana akabviswa akadzingwa pamba here ndofunga aiwa apa ari kugwera amai ichokwadi here kuti iwe nomurume wagara nekuvi makasiyana takatosiyana nekuda kwavo hakuti kuti ndaida kuti imba yangu iparara zvaiitwa zvacho bhozi murume kumba anga asitachavhuma kuwachirwa neni anga asitachavhuma kugeza kumba kana kudya anga asitachavhuma mashoko yaendaiudzwa naamai ava aindibata saka ndakaona kuti handikwanisi kugara parika racho bhozi dzimwe nguva itoti achisvika kuti auya unoona mhuri paitosvika ko yaigese mvura yemunamato votobuda voenda chikafu chekumba vaisadya asi masiyana udara mhinga achimboudzuka ende barika ravanotaura kuti takagara tese hakusi kuti takagara barika tese inini ndaigara kuati avaigara musalimugabe pekutoti bhasitop yedu imwe chete ndaikatozongonzwa nemakuhwa kuti murume wako ari kufambidzana nemukadzi ari kusari kwete kuti ndaiziva pandakatoziva kuti ari kudanana namai avo ndo pandakatoshedza hanzvadzi dzangu dzikauya kumba ndikati handikwanisi kugara nemurume uyu kana ndisingakwanise kumubikira pasisina kuti ndine murume shuwa ndakaburitsa 10 bond yekuti guku handichadi pachena yaimbongoda kuti murume uyu ndaakupeswanisai handiti murume ndaanga ari kunasa murume ndaakupeswanisai imimi muchiuramba ndifunzwa kuti murume wenyu achiuramba achidzokera kupi achidzokerawo padapa mwanenge asatodzokera ikoko pane kwaakuita sechi kwakupendwa kuti munozvipindura izvozvozvo handina kufungidzira asi kuti sekutaura kwavari kuita kuti vakaona meseji inoti ichibva kwavari ava vati havana kuzoipindura manzwa zvavataura vakaona meseji yavakasenderana asi ava vanozoipindura hanzi ini ndakazoti muchiri kuenderera mberi here nemunhu wamakasiyana naye hanzi ini ndichida kuziva murume wenyu achiuramba achidzokera kwaakapiwa gupuro
mumba makazara chirwere munhu unenge wafunza pamwe kwekuenda kuri basi zviri zvikonzero zviri zvekuti kana zviriwo zvekuti kudzokera akurambidzwi tinongogarisana chinoitawo handiti tikutaura maonero atikuzviti kuti wakapiwa bhukuro mameseji kuramba vachida kutaura nekumba aripo handiti uko kumba uko kwenyu kwakwazika chirwere mavangofungidzira kuti munhu arudzokera kuti arudzokera imwe hamapopotawo kuti muchiri kuita sei makapanana bhukuro handiti zvava zvadai saka muri kuenda ari kupesvanisa kuzi nyaya iyi conversation dzese idzi dziri kufoni foni yanga iri foni yani ndiyo yakapa mwana ndobva apa foni kumwana foni yakapiwa kumwana here kana kunamai aiwa kumwana saka ndopaakatoona mameseji achindiratidza saka apa nyaya yekuti ava vakatotaura kuti siki yandarwara yakabva kuna Shupi kureva kuti vaitoziva kuti ndokwayabva ini ndane almost 5 years ndakatoramwa zvachose kudzoka nanhasi anotouya kwandiri kuda kutodzokera neni but handidi but siki yonzi yakabva kuna Shupi nekung'anga kwaari kuenda kuri kukuwadzisa mwana ndiwo maya zvirimo zvese mameseji ndakatovaudza kuti dai maflashes vakatoti hayana zvese zvandakabvisa zvazviri zvakakosha ndakabvisa kwakasara zvisina basa shandisa izvo uyewe umbo hwako hwekuti Shupi arimo munyaya yedambudziko rauya mumba ndakaona mashoko ekudanana yarimo munhu chiri munge ndarwara mashoko ekudanana kwake nani yekudanana kwavo nani ivona baba mushure mekunge ndabvunza kuti ko zvikubveti nyandirwari pano imimi ko zvabva kupi zvarotaura achiti ane makore anokwana 5 years isingaonani handizivi kuti meseji yacho yavakaitana kwatonhora love you kuti yanga nde after 5 years here handichaziva yanga isingauripo pakugutsa dareka neumbowo padera uchiti handichaziva akufanira kuziva ndianapo aiwa handiti mati message inenge ine date aiwa ndizvo kutaura kuti since mati zvavati one after 5 years pasina that message inenge ine date aiwa inenge inayo ndikuda kuwedza kuti unomhanya kudai message inenge ine date yatundiwa iwewe ndowakaona message tombowaona nedate watiti ane makore 5 tisina kuonana nemudo iwewe nedate wakaona pamessage yako unotudii nazvo unokuudza kuti kudii unokuudza kuti vanomunyepa here kana kuti pane possibility kuti pane mumwe munhu asiri apo I think mafungiro angu ishe ndeyekuti pamwe jeti racho rakabuda because handichaziva kundirima hauchatoziva kana jeti racho aiwa date handichaziva pamwe foni ndo ichatiudza date samumbonya ruzero ruri pano atudii nazvo endai munonzwa nyaya yacho because ndakatanga kutoizira pakuti bepa rekuti kutuka zvakaipisisa saiwo mupfungwa mangu unotudini zvamaigurako uchivaona nhasi masangana pano unotudini unovagoresa unotaurirana unovati megoro yatigare tese mamurume unotaura kuti uvaona aiwa ndotadza kuvaona kuti ndindiravasika ndinopfungwa dzako inini mafungiro angu kutouya kwavaita since vane nyaya yakavabata vagona mafungiro angu kuti nyaya yacho iyananiswe idini igadziriswe ndo mafungiro angu ini nekuti vakararama vachiti uyu akandidai hatina kwatinosvika asi waona chakaipa pana meguroko cherudzii pindura mubvunzo wako imi zvingakuitira zvanaka here kuti varambe vachidanana nemurume aiwa hazvina kushata kwandiri zviri kwavari uchiri kuzokurwarisa ichiya timatimemi zvinokurwarisa izvo mofungira kuti zvikupo mafungiro angu ndeyekudai so kuti inini kana ndakarwara mumba tiri vaviri handiti tichiti tiri vaviri kana kuti murume akarwara pasina zvaaita anobvunza inini obvious
kuti ko nhai ini ndarwara nezvakati ko zviri kubvepi zvatiri vairi pano kana kuti ini ndakarwara ndisina kuziva kuti handina kwandaenda handizoti mhosva here kubvunza murume kuti sei zvadai nekuti tenge tichiti tiri vairi kasai nhau yenyu ka fonira conversation yaibva kuna Evelyn ichienda kuna kumurume yanga isingaendi kuna Shupikai. Evelyn haana paakataura naShupikai direct. Conversation yaenda kumurume. Shupikai azoona conversation through phone yakapiwa mwana nemurume. Maona iwewe pawakaona iwewe maita dambudziko iwewe kumba ndobva wafungidzira kuti dambudziko riri kubva kuna Shupikai. Pane pakambogara pasi here nemurume wako iwewe uchikurukurirana? Ndofunga mabatiro anoda kuedza kuita paunogona kusanzwika hazvo. Inini svondo racho iroro ndikaona message mufoni iyoyo yacho ikutorwa iyoyo handiti ka mushure mekunge paita kunge 2 days 1 day kumashure ndabvunza kuti ko zvandiri kunzwa pano zvakadai chii tata tobva kuchipatara ndikatanga kutobva kuchipatara ndisandaona message ndazoiona ndopa ndaiti saka ivi mukati hanzi handina kwandikaenda handina chandikazodii handina ndikati saka urwere hwabva kuna Mwari here handitomborina achiramba nditi ndabva ndazoona message ndopa ndikabvunza kuti muri kuti hanzi tingori vaviri wane ko iyi yerudo munhu wechitatu ko sei muchiramba iwe munhu wechitatu yanga randa vanga vari avo vanga vane message yacho yanga yaiswa iwe wakaziva kuti foni ndedzasvika idzi dzitorwa nadzo wataura nemurume wako vakataura kusvika papi? iwe wataura wakati hauna dambudziko naShupikai handiti watunyange Shupikai akada kudzoka kuti muite vaviri pamurume hauna dambudziko handiti waona message iwewe murume wako akataura naShupikai mumba maita dambudziko ririmo wakati kuti murume wangu ukauya kugara dedza Shupikai auya apa tigare pasi tiri imba imwe chete tikurukurirane zvinoo zviri pakati pedu izvi kana tichibatsirika tobatsirika tese toziva kuti kuna amai guru kuno kuna amai niniwo ndiwe murume wedu. Hazvina kuuya mupfungwa nenyaya yekuti musi wekutotanga chaikuramba ndopaita hazvina mboya mupfungwa izvozvo. Shupikai zvakataura wazvinzwa meseji yawakaona iwo hauna kuiona mufoni mako makaona foni wakaona meseji mufoni yanga yapiwa mwana handiti iwe ndobva wabatikana kana vanhu tichitaura namafoni kandosaka pachizoshandiswa izwi rekuti private vachinzi private digital assistant zvoreva kuti pane zvimwe zvinhu zvatogona kutaura zvichibva kwandiri zvichiuya kwamuri asi zvisinei nemumwe ari padivi handiti togona kutaura mashoko mamwe anenge achituka munhu ari padivi asi mashoko aya haasi kuenda kune munhu ari kuenda kwatiri tiri vaviri tisu tiri kupindurana hamuna kupindurana muri vaviri uye aipindurana nemurume wake vachikurukurirana saka mukukurukurirana kwavaita iwe sei wabva wazobatikana pakunzi Shupi hure renyika ndo chandoda kunzwa kuti hure hwacho ndakanohuitira kupi siki yandopa munhu ndane 5 years ende kubva vachitoya kumba pandakaziva kuti ari kufambidzana naamai ake. Asi mukufunga kwako iwewe haisi nyaya yanga ichida kuti murume wako akagara apa ida dzudza murume wako kuti tarisa mashoko akuzotaurika nemukadzi wako iwewe neni taane makore 5 tisina kuonana kusei mudzimai wako akuisa zita rangu apa iwewe ndiwo kukonzeresa kuti zita rangu ripinde inini newe taane makore 5 tisina kuonana usina kupa uyu mhosva nekuti munhu ane mhosva apa nemurume wako Shupi ari kufungidzira Evelyn ari kufungidzira kuti iwewe ndiwe wakonzeresa dambudziko handiti iwe uri kuramba kuti handisi ndakonzeresa dambudziko handiti but uyu haasi kutuka iwewe direct ari kubvuma audzwa nemurume wako anga ari murume wako kuti ndishupikai akakonzeresa zvinhu handiti saka madii kutora murume wenyu momuisa Evelyn apo iwewe apo murume wenyu apo murume wako ubva audza Evelyn kuti zvakaitika zvezve ndakazvitora kuna Shupikai iwe Shupikai wabva wadaira uchiti iwe ndini ndine makore 5 ndisina kukuona ini zviri kubva kupi zvinhu izvi udza mukadzi wako chokwadi handiti uyu chokwadi kacho chobuda kuti chiri kubva kupa kana kuti imimi muri kuita sekuti muri kurwisana asi mukurwisana kwenyu urikuedza kutsvaga chokwadi
mukutaura ikoko kunopedzera kwabuda mashoko ekutaura kuti ihure, but uhure hwacho hune chokwadi chinobatika here chiripo apa, kana kuti murume uyu ndiye ari kukonzeresa kuti iwo unzi uri hure zvichida usiri. Kuti murume wacho ngauyenga apindure mubvunzo yake ouya ogara shupi apa, Evelina apa, murume apa. Murume odzokorora shoko rake kuna Evelina, dambudziko randakariwana kuna Shupikai. Iwe wabva wapindura kuti inini ndine makore mashanu ndisina kukuona, ndakakuona papi pandakakupira dambudziko iri. Zvoreva kuti pakati penyu panogona kuva nemunhu wechina aripo ka nemumatauriro auri kuita iwo, handizvo here? Zvinogona kuramba nemumwe munhu wechina. Saka toziva kuti munhu wechina uyu ndiani uyu. Kana uyu Evelina aziva munhu wechina ka, then iwe wobva wabuda wobva wachiendeswa. Kana murume wako achikuripa, murume ndiye uripa iwewe. Kuti tarisaone kuita kwako kwakundishoresa nemudzimai wako, ndisina chandakatadza. Nekuti nhasi uno tikatora uyu Evelina twadati iwo ndiye akatadzira iwewe, murume asi chokwadi ndisina kubuda pachena pa, pane zvatoitaitera. Muri kuitirana chigumbu homo, izvozvo zvinowanikwa pane vanhukadzi izvozvo. Munhu munoitirana godo, munoitirana shanje, but hamusi kuona here kuti muri kunzvenga pari kubva nyaya dziri kubva pamurume apa. Murume ngaauye abude pachena, tizive kuti pane mumwe munhu wechi4 here aripo. Wechi4 wacho ndiani? Hapana here wechi4 pakati penyu? Ari kuudza dambudziko ndishupikai zveshuwa here? Kana zviri zvonyaya chokurukuruka yebuda pachena. Kana murume achidzokera kuna Shupikai zvechokwadi zvabuda pachena, then chichibudira naye pachena kama maziva kuti togadzisa dambudziko. Kana tati takugarisana sebarika, mugara barika rei. Nekuti murume kana achidzoka kuna Shupikai ngarega uchidzoka zvecho wandeka. Mudzimai mudiki atina handina dambudziko nazvo. Iwewe Shupikai kana uchitambira murume achidzoka kumba ouya woramba kuti ndane makore mashanu, chibuda pachena. Uri kuuya pandiri iwewe, ngatichibudai pachena tizivane kuti ndozviripo izvi. Kana aenda kuna Evelina oenda kuna Evelina nguva yaenda, kana achiuya kuna Shupi oya kuna Shupi. Zviri pachena zvinozivikanwa. Kubva ipapo pakati penyu hapasina kuwirirana, hapasina kutukana, hapasina kufungirana, hapasina kutukana, nokuti mabudirana pachena. Kuenda mberi kwacho kana murume ari kukunyepera, imi semadzimai muri vaviri maziva chokwadi. Makuchiziva kuti nhasi murume wangu ari kwakati, nhasi murume wangu ari kwakati. Kana paine zvazoitika makuchitaura muchiziva kuti zvii zvafika. Shupikai, ndione nyaya, ndiwo mukadzoro wakabatirana. Tirikunzwanira zvamutaura izvi. Because nyaya yako inyaya yawakatora mufoni yaive murume wako. Ende chikonzero chekuti iwe unyatsobatikana cheko sezvinhu zvawaona mumwana unotanga kunzwa kudzikisirwa sesamai vaona nhau dzavo dzakavandika dzichitaurwa mufoni memwana. But akonzeresa kuti zvinhu zvidaro murume. Handizvo here? Akonzeresa kuti zvinhu zvisvike ipapo murume. Ende dai murume akadzima mameseji aya mufoni dai usina kuaona. Saka iwewe hazvina kufanira kuti uve nechigumbu chakanyanya kudzika-dzika pana Evelina usina kutanga wanyatsobata chokwadi iwewe. Zvakanaka kuti iwe uzvigezeze uzvibuditse munyaya, murume abude pachokwadi chake. Iwe watonge makore mashanu usina kuona murume. Saka murume ngaabude pachena kuti ndekupi kwaari kuenda, kwaari kutumira mameseji aya anozoiswa zita rako mukati. Pane nyaya mbiri dziri pa. Chekutanga kubuda pachena kwemurume, toziva kwaari kuenda. Kana aine kwaari kuenda kusinei newe Shupikai, murume wako ndiye anokuripa iwewe. Kuti ari kushandisa zita rako pana Evelina, zvisiri izvo zvinokuita kuti Evelina apedzisira akutuka iwewe. Kana iwewe murume abuda pachena kuti ari kuuya kwauri, then mochigara pasi, mochiudzana chokwadi. Zvokuswera tichitukana tichinzvengana izvi ngazvibve. Ngatiudzane chokwadi tizive kuti taapa bari. Chinoitika ndechekuti munhukadzi anobatwa nehasha kana aona chinhu chichiitika. Tagara mwedzi miviri mitatu akutanga kufunga kuti zvinondodii murume ndakumuda. Otanga kudzokera kumurume uye.
asi kumusuwo wakambobatwa nehasha ukabva watongoti haa zvemurume handichada pai muzodzokerana. Kana pfungwa dzafunga kuti murume wangu ndamuda taura kudzokerana, garai pasi mutaura nemubude chokwadi. Magara mune vana mese mazvipira kuti ndo zvamaakuda mobudirana pachena, murume wenyu aregere kukunzvengai. Chiri kuita kuti muzokwesherana imimi pachenyuka murume wenyu. Shoko rakataurika zveshokwadi richibva kuna Evelyn richienda kumurume, hamuna kuuya direct kwauri. Chekuti iwewe urwadziwe mwoyo utange kuvenga Evelyn pari zvino unoramba. Pari zvino imboisa pfungwa dzako padivi, murume auye pachena apo. Iwewe nemurume wako naEvelyn mwoyo hapano, tokurukura tese tiri vatatu. Totobata chokwadi kuti chiri papa. Kana tichiumba imba yenyu yebarika, toumba imba yebarika. Kana pachinge paine nyaya yekuti imba yebarika pana yeshupika haipo, then murume wako iwo ndiye anoripa iwewe. Nekutaura manyepo kuna Evelyn achipa iwewe mhosva yausina kubata. Saka inini ndiri kukudai tudzo nemurume wenyu, tikurukure nyaya, tizive kuti pane mhosva dzaichemo ndipana. Kuti ndipe Evelyn mhosva pari zvino, tokunopa mhosva yechinhu chaasina kubata. Murume wenyu ngauye apa, tikurukure. Chero zuva ramune matsvaga pana pakati pesvondo makasununguka, ibatei tuye tikurukure. Asi ndikuda imimi nyanya yeEvelyn ishupikai nemurume wenyu muri vatatu, tokurukura. Toda kubudisa chokwadi pachiri. Tiregere kuti Evelyn ndiye ane mhosva. Imimi muri vaviri hamuna kana chikonzero chekuti mutombovhurana meso. Kana hamuna chikonzero chekuvhurana meso. Tsvagai chokwadi kuti chiri kubva papi. Maziva pane chokwadi, mogadzisa chokwadi chacho chokuda pachena. Kana Evelyn uchisara wakachena wakamira kwako kushupikai, usina mhosva, usara wakamira kwako, murume wangu uri pose obvasiyana newe. Uyu Evelyn obvaziva kuti shupikai ndiri kuvenga hangu, amai guru sori henyu, ndaitaura zita renyu mukutaura nemurume wangu ndisingazivi kuti ndiri kutotaura nezvemumwe munhu asiri imimi. Ndiregerereiwo ndakakanganisa ipapo. Handiti nekuti chokwadi chinenge chabuda pachena. Nhasuro yangu yakati tikati ngakuripei, asi chokwadi chisina kubuda pachena chichapera here? Pacharamba pachitaurwa futi mamwe mashoko. Iwe wobva waramba uchingoti ndiri kutukwa, ucharamba ungone godo, ucharamba hauna kusunungurwa. Saka kusunungurwa chaiko chaiko kunogona kuuya chete kana tabudisa chokwadi chinobuda pachena kana murume wenyu akagara apa. Murume wako iwewe mukone kuti ndine makore 5 ndisina kukuona. Sei mudzimai wako arifungidzira kuti kundiona? Kana wamukona then mudzimai wako obva amubvunza kaEvelyn unobvunza nai saka shupikai wauri kureva mumwe shupikai here kana kuti ndiuyu? Tikuiranhera nyaya tikuidzorera kwamuri. Itai kuti murume wenyu auya. Takutokumbira kuti atopiwa masamonzi ake ndokuti atakwanisire kuuya. Taurikudzai ofisi ipe murume wenyu samoni. Ipai murume wacho samoni auye, tikurukure nyaya yacho. Nokuti kutaura chokwadi chako kuti nditi uyu ane mhosva pauri mhosva dziripo chifi, nokuda kwekuti dzimwe dzacho dzinenge dzisiri mumafoni, unenge uchitoudzwa direct, asi kuti hadzitaurike nokuda direct here. Pakatooma. Ndinotaura direct here. Mumafoni momo. Pane musi wakatomboenda. Saka ndiri kutoda kurevera kuti zvakafanana nekuti barika kuti ndoti ndaramwa chaizvo. Mashoko amai ava aindibata. Pafoni. Anondifonera mamwe mazuva aitofona kuti wakasiyiwa nokuda kwekuti wakatonyora mberi. Mashoko anondirwadza. Munhu anogona kusiyiwa. But kwete kuti undiudze mashoko akadaro. Saka mamwe acho ndo andiri kutaura kuti haataurike nokuda kwekuti panenge pasina evidence. Evelyn. Kana munhu ukanga wasarudza kuti kuda munhu akanga aine mumwe mudzimai ka chibva watoziva kuti wadzidzisa murume wako kuziva zvekutaura. Akati anokuda murume kwete uyu. Handiti akadiwa ndiwe. Ende zvichida pawakatora waitoziva kuti kwangu nemumwe mukadzi. Saka chikonzero chaunoenda kune ava uchinovatura chiri chii? Mafungiro angu eshe handisi kudzisira kumashure kana kudii. Zvizhinji zvese zvichada kutaurwa ndikufungidzira kuti pamwe munhu uyu akamira apa nhunava nadzo ini ndine dzangu toenda mberi. Zvakanaka, itai kuti murume wenyu auye tikurukure. Tibudise chokwadi pachena murume wenyu aripo.
kuti zvichida toti endai munonzwa zviriko nekuti anoziva kutoti inini ndibude munyaya muende munotonga neko. Saka ngauye pachena kuti kuri kuretese kusvi pamwe chete. Pane zvino pakati penyu hapana mashoko anochinjana. Ndozvanda ndichingokumbira kutoti mumwe nemumwe ngasasawa nemumwe anotaura nemumwe. Hapana mashoko anochinjana hapana pakati penyu nemuri waviri. Kusvikira taona chokwadi chine murume wenyu pakati. Tazoziva kuti muchazogarisana sei kubva ipapo. Kana paita umbowo hwekuti mumwe audzwa shoko adzoka mudutsi. Zvakanaka. Umwe unozokomentera namusechiwadza pamaseva murume wake. Zvakanaka, ishandai neofisi tidzoke murume wake.